pamusoro dai ndauya nenyaya yakamhangarwa naSAPO kuchogugudza nekomiti yavo vachimhangarira Lucy Maera, achiti Lucy Maera akatora nzvimbo inova isiri yake, nzvimbo yemusha, achisajirawo ndiyo nhau yandauya nayo mudare. Chakumbiro Lucy Maera asvika ndii na Richard Maera varipo changamiri. chakumbirawo SAPO chogugudza neachataura akamirira musimudzi ruoko rworudyi mutedzera zvandakutaura mumashure. Ini SAPO chogugudza ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Isai ruoko pasi. Ndakumbirawo Lucy Maera naRichard Maera simudze maoko erudyi mutedzera zvandakutaura mumashure. Pandichati Lucy Maera, Richard unotaura zita rako. Ini Lucy Maera. Richard unotaura zita rako. Richard Maera. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndokumbirawo ndiise maoko pasi. Ndakumbirawo SAPO chogugudza kuziisawo dare muchidimbu tasakisa kuti mukwirire Lucy Maera dare chii pamusoro yemukuru vaMaera baba vaLucy ndivo vakapuwa nzvimbo yekugara naAgamanya kufunga kuma-early 50s. Vauya navatomi Murape vakanga vari headman Murape vachikumbirirwa nzvimbo iyo ndokupuwa nzvimbo mushama chogudza, asi zvichinzi munda wavo negarden zviri kwaMurape. Akanga ari sabhuku gore iroro ndavaFrederick Chogudza, baba vavaJoseph Chogudza vari panapa. Saka vaJoseph Chogudza ndivo vane nhoroondo vakaona zvichiitika kupanana kwakaita Agamanya naAmaera nzvimbo yekugara. Vapanana nzvimbo yekugara ndipo pane mademarcations akanga aripo ekuti yadinotanga pachigumira ichi. Saka tokurawo tichizoona zviripo. Asi kuma-2019 takaona yadhi yakusudurudzwa ichisendera kumakuva kwedu sudurudzwa. Mwana wekwaMaera, mwana waCharles Maera anonzi Mukai, ndobva atengesera musikana anonzi Gloria Chirodza, mwana waDavis Chirodza, kuzasi kweyadhi yaMaera pane maGumtree. Pakauya Lucy Maera kwatiri achiti da kuti mundibatsire kubvisa mwana uyu akaiswa kune mwana wahanzvadzi yangu. Isu takatozoona tikanomuona mwana iye musikana iye akatitaura takatengeserwa naMukai Maera. Isu sedare reMachogudza ndobva tazoti iwo Gloria Chirodza sezvo uri mwana zvakowo muno mumusha Machogudza, baba wako waDavis wakatopuwa pekugara naAgamanya mumusha Machogudza. Saka iwewe hatingagoni kuti ubve ipapo. Iwo ugara hako ipapo, asi zvawakaitirwa nemwana iye zvanzvisiri pamutemo. Saka ndataurira Lucy kuti mwana wamuri kuti abvewo paakagara yadhi yenyu hainambenge ichisvika ikoko kukura kwese kwatakaita. Zvikanzi ndabva kuna sabhuku kuna Azorwadza ndichivataurira nyaya iyo zvino inevhe takaoma musoro nekuti haana kudzidza. Saka ndatadza kuwirira naye, saka ndazoya kwauri ndikati ndiri mwana mudiki chaizvo. Kunyange ndichiziva nhoroondo iyoyo handina chandogona kupikisa chataurwa naSAPO nedare ravo. Kana muri kuda mozouya togara pasi nedare raChogudza tokurukura nawe iyoyo tiri pamwe chete. Zvikanzi zvakanaka. Takati garei tikaona pacherwa foundation yekuisa juraho. Chibva taendapo tichida kumisa vaya vakajuraho pakaita mheremhere. Ndakabva ndafonera mupurisa wamambo nguva iyoyo Ngwerume. Achibva amanya achibva asvikapo tiri kumbira kuti mumise vanhu ava. Vachibva vamiswa. Ivo vakanga vamhanyawo kupolisi vachiti pana vanhu vakutirambidza kuvaka nzvimbo yedu. Patakaenda kupolisi, polisi payakanzwa kuti pasvika mambo ndopayakati isati chaigona yakuda kwamambo. Takauya kudare kwamambo nenhau iyoyo.
tikaikurukura yakamangarwa muna March 2023. Tikaikurukura ndofunga yakaita kunge mwedzi wese nekuti yakazopera kunana 30 April. Dare ramambo rakauya kuzoona nzvimbo, ivo mambo pachavo vakauya ruviri. Zvapera izvozvo takazotaurira mambo kuti vachogudza vane nhoroondo izere vari kurwara mazuva anga vari kuparira nyatwa. Asi kana vauya kana muchitibvumidza kuti tuve navo vape uchapupu wezvakaitika, tinouya navo. Zvanna mambo zvakanaka. Takazouya wamusi wa30 April navachogudza. Ndobva vanzi nedare ramambo taurai zvamunoziva nezvakaitika. Ndobva vapo vachingopedza kupa uchapupu hwavo, zvikanzi namambo takukumbirawo sekitari vativerengere mutongo wakapuwa nedare. Ndobva taverengerwa mutongo uya. Ndobva takadzika kuti ko mutongo wakapuwa kare, isu tisati tauya neuchapupu watakakumbira kuti uye kudare zvakambofamba sei. Ndofunga zvakanaka kuti mungojekesera dare kana mutongo wacho uripo mungoburitsa. Uri pani. Saka muchitaura kuti zvakaitwa naLucy akamboita sei zvakanga zvapiwa nemutongo. Nekuti mutongo wakabva wati ngaaendere mberi nekuvaka juraho yaivakwa iwe. Ende tanyunyuta nezvazvo mambo wakatosvika pakumisa achogudza basa. Nzvimbo yakatorwa yamungokakavana nayo yakakura zvakadii? Handinganyatsogona kutaura mukuroora masquare meters ati kuti atamboijaji, asi mukasvika panzvimbo muona kuti mapirwo ataita mayadhi ese muruzevha munomu tainyatsopuwa iri square kana rectangle inopuwa po rimwe apo. Mukasvika izvi nezvi makona kuti yane makona ndiziva kuti mangana angangosvika kuma6. Asi muchiestimatawo munoti pakakura zvakadii? Pangangoita more than 1200 square meters. Pakatorwa pacho. Zvakanaka, ngatinzwe rimwe divi racho. Lucy ndokumutsa ziso dare maererano nezviri kutsanangurwa nasabhuku togukudza kuti zvakamira sei. Inini baba vangu vakapiwa 1950 sina kana chii vachigara ipapa 1950 vakutaura havakasitawo zvavo. Ini I was just a little girl. Vakatora nzvimbo iyoyo vakavaka, vakatora idza kusina kana munhu wese vakamupuwa natomi kuti ndogara kupi, vandogara kanzi ndimangu ndima murapi ndogara nasabhuku chogukuta. Baba vakagara takagara mara baba vakashayika. Chakanyanya kunetsa igova rakaiswa padhuze nemberi kweyadhi yedu rasekuru Kamani. Baba vandobva vaenda kuna mambo naishe murapi vakati muri kundisira kugwa pamberi pemba yangu sei pemusha wangu. Mambo akati aiwa hazvina kunaka. Vakaona kuti pavigwa sekuru Kamani papazovigwa munhu. Baba vakaenda futi zvikanzi aiwa ndakavapa nzvimbo yenjedza namambo murapi ari area zvikanziwo nzvimbo yavo yavanovigirwa kwete mumayadhi umu. Saka pakangofa headman murapi area vakabva vangotanga kuisaka pamusha panga pasina rugarapo kuti vaigara vakatengesa vati aida kugara pakutengesa abva azotiza vandakataura mazuva apera. Saka akutotengesawo vangefange pasina vanhu. Iye nzvimbo iyi iri kupi nhai sabhuku? Tikadarika zvishoma pane chii chakanzi celebration iri kuruboshwe kwedu tichienda setiri kuenda kuHarare.
tikadarika marasawa tikadarika aitengesa tasvika marasawa pachikomo paya pane chikomo chiri parudyi apa juraura choritori mumugwagwa chakumana nechikomo icho apa pachimbinda kurudyi apa apa patenofe pamakona apa ipapo chaipo celebration ndochechi pachinimbi tenofa ipamberi pachona pakutaura mazindokondorapa zvitautira ninge vamwaira vanga vaine nzvimbo dzakawanda zvakadii machinamba vamwaira zvavakaita kuuya kwavakaita vakauya namurapi nasekuru agamanya ndo vakavakasongirika mungatambirirewo here munhu wangu kuti agare padhuze pachikomo penyama aiyo vanga vaine nzvimbo dzakawanda zvakadii nzvimbo dzavo dzakawanda zvakadii magariro atinoita mumushaka tinoziva kuti uyu munhu ndiwe mumusha makati sabhuku wake ndinhingi ndosaka ndabvunza kuti vamwaira vanga vaine nzvimbo dzakawanda zvakadii vainga vari pasi pasabhuku ani amwaira vanga vari pasi pasabhuku murape changamiri ndozvi kuti kadzana nhasi takamboudza nyaya iyoyo mudare mamambo zvakare zvinoita here kuti munhu anogara machokudza achiti sabhuku wangu ndimurape kwamurape vangu nemusha ikokweyo aiwa vakatouya kubva kuchako vachikumbirirwa naamurape saka ndabvunza kuti vanga vaine misha mingani mbunzi iwoyo hausi kupindura umwe chete wasina misha mingi ori umwe chete vamurape vamwaira vanga vaine musha mumwe chete ngopindura si hamusi kundipindura mubvunzo wangu zvinogutsa vamwaira vanga vaine madzimai mangani lucy vamwaira vanga vaine madzimai mangani vanga vaine madzimai mangani vamwaira mumwe chete asi vaine misha mingani wanga uri papi uyu munda mubvunzo wandiri kukubvunzai ka tiri kutaura nezve tikakwira makata ekubva panapa makontenova handiti titaura zvezvenzvimbo yavamwaira toti fambei pane zidombo riri papapa pariri pachimbinda apa zidombo riri apa munda uri apa ndowamwaira futi handiti ndopambari pamusha paamwaira ipapo handiti toenda tobva tasvika pamulift 10 off tota 10 tine minda yaamwaira futi minda yacho vakanga vapuwa minda uko zveogara vasina tine minda yakunda waamwairawo tobva tine kumwe futi kwatine gadheni ravamwaira tiri nekumusoro kumolift 10 off tobva tokwidza taenda kwamolift pane nzvimbo yavamwaira futi uko yanzvimbo yegrowth point uko yayeshopu yega sazvora nezvinhu zvitakwanisa pane nzvimbo dzinokwana 4 dzese ndedzavamwaira apa pamacontain off apo pavachimbindi dzese dziri mbiri idzo dziri machokugudza toenda kumberi pamolift 10 off dzaakuna vamurape handiti munda vakapiwa mapasabhodi murape vakapiwa munda nekadhini tokavaipiwa zvise kwamurape munda nekadhini chete uku musha wekugara pachimbinda ndopavaigara baba vachinorima uko vanamutenesa nwaka dai bvumidzwa kutenderwa kubata shamhu ndichikurovai ndairova dzinza renyu rese kubata shamhu rova dzinza rese ranamutenesana nekuti nyonga yamakonzeresa soka yakakurisa nyonga yenyu dzimwe dzacho hadzichagadzirika mumanzwa ndiri kuti mwaira anga ane nzvimbo kwamurape molift 10 off kubva pano kubva panapa kusvika molift 10 off pane makilomitas mangani andosvika kuma 7-8 kana 10 handiti tobva tati machokugudza ane minda irimo futi watata ebatika tiri kuti masabhuku maviri munhu mumwe chete paita sabhuku chokugudza kapa ukoita kuti sabhuku murape azviitisa zvinhu izvi ndiani ndaatomi murape handiti
Mwaera uyu mwana wekwamurape here kana kuti kwete? Kwete. Akauya mamurape nekuda kweushamwari hwavo handiti? Ende maenderera mberi kubva kuma1950 maitsvaga shamwari muchiuya muchidzipa. Nhasi uno shamwari yamakadedza imimi kuti uyu handikupe pekugara ndo yamakuuya nayo kudare muchiti apedza kutitorera nzvimbo handiti? Saka zvasiyana here nezvatandakagarira mudare panguva yadarika vachokukudza zvevanhu vamakatengesera vakurwidzanidzai futi kuti damburai munda wenyu mutisire mugwagwa. Zvasiyana Kwete. ndosaka ndati vana mutendesani vana dai kuri kunzi ndinotenderwa ka dai kuda naidzinza renyu ndimbokubatira shamhu ndimbokurovai nekuti nyonga dzenyuka dzimwe dzacho hadzichagadzirika dzakutonetsa kana kugadzirisa ende ndimi makabvira nadzo kubva kare manzwa. Tomi Murape 1950 ndopaakanotsvaga shamwari yake Mwaera kuti uyu handikupe pekugara. Nhasi unoti ane 75 years after 1950 raGakawa. Gakawa reshamwari yawakanotsvaga iwewe kuti uyu handikupe pekugara. Ko tadii kugara taisa mukaha wekuti ushamwari hwedu hunoperera apa? Seiko muchizotakura shamwari muchipinda nadzo mudzimba dzemukati? Seiko muchizotakura shamwari muchivapa nhaka yenyu? Mukutakura shamwari mudzipa nhaka yenyu. Shamwari dziye dzamakapa nhaka ndo vakuti tisu varidzive nhaka. Muri kuzviona zvikuitika? Nyika tagovera kune vamwe, nyika tapa kune vamwe, tapa kushamwari. Isusu nyika iye taakuzoida after 75 years taakuda nyika yedu. Muona kutemesa musoro kwazvinoita? Munzwa sekuti anza Joseph vane nhoroondo. Lucy Nkombiyo. Mukutorereko nzvimbo yevaridzi nayo? ndakamutora nzvimbo ini ndakatogara navakidzani vangu ndevamutara vakagara vangu 1950 tikauya mambo akauya akati enderai mberi akauya makurukota akaise akatarisa nzvimbo akaona akati ainge hapana paakavhungirwa akapiwa pese kana ichirura panotozviziva kuti pamwene vakapiwa kutara nanababa handina zvanochinja ana baba ndo vakazviita naMurape samuchataura izvozvo izvo ndozvakataura Murape zvakaitwa nanababa zvamuchatogweta Anamutendesani makatora simba renyu nobva marigovera. asandapedza tikabva ndamhangariwa zvemabva mambo abva kutonga nyaya auya mambo nemakurukota ake pambapa ndobva aona mambo akati zvese nimavakidzana akati ari pano zvese ari pano ndobva mambo atiti ati nyaya ienderere mberi anyora ndikati enderai mberi neruzhowa rwenyu ati mhangarira zvorwadza uri major street court kuti tatorerwa nzvimbo yedu ndobva yadhisimiswa nyaya yatinoza irina nemusoro akuchabva kutaura Yakadhisimiswa papi ndiona ndione mutongo wacho wamagistrate. apiri anga aita kanzi dismissed siya nyaya yakadhisimiswa iramba zingopinda kukoti Pamataura zvemakuva, makuva ari mufenzere, akafenzerwe kana ari kunze. Ari kunze. Saka chamuri kunyanyoda chii kana makuva asiri mukati. Kuti nzvimbo yamuri kutaura ndikuona kunge matidi kicheze 1000 square meter. Chatiri kutaura changamire ndechekuti paka extendwa yard ichienda kuspace yakanga yakasiiwa iri yemakuva. Saka hapasisina pemakuva here. Nzvimbo iyo yakatotorwa. Vachokudza. Nyaya munda watiri kutaura nezvavo ndo une judgment iyi. Anonzi Neva Zorwadza ndiani? Ndimi. Nyaya yatiri kutaura yatakagarira panapa ndo ine judgment iyi. Kwose muri kuuya nenyaya yakuna mambo yamuri kuziva ine judgment kudhara. patakabva kumeja zivitiko endemeta tikataura na mambo kuti vamuchaita saka tabata kuita zvimwe chete tikataura zvakataura meja ziviti akati endemeta tikataura na mambo akati toshamudzi auya kuti kukoti Ndinosanwa nyaya iyi ke.
yakaoma. Mambo havasina simba ipapo. Nyaya kana yaenda kudare kwemajistrate sezvizvi mambo havachagona kudzosa mutongo uyu kumashure. Vakadzi vanoenda kunoviga nanjedza saka kujedza kwacho amastendi ega ega hapasina pekuiga munhu saka vakuda kutsekenyedza munhu kuvatorwa Mbona zvamakateresanwa ndati takatsvaga shamwari ndobva taipa nhaka yedu. Shamwari yatakapa nhaka ndo yaakutitonga ndiye amuridzi wemusha. Takavapa tisu vamwaira neuchenjeri hwavo vabva vazitora nzvimbo dzacho dzese ende vachiita mapepa ekumatare ekumusoro kuite kuti hamupabata hamuna zvamunopaita. Tiri kuzviitirei zvatiri kuramba tichizvere? Nanhasi ndoramba ndichingokutsiurai kuti tarisai izvi zva1950 75 years ago zviri kunetsa izvi. Nzvimbo iri kutorwa iri kuenda yenyu, asi nhasi unomuramba muchitengesa futi muchigovera. Tinozosvikepi nazvo? Ndochikonzero hurumende chaiyoka yatodzungairawo nadzo nyaya dzekudomboshava dzinyaya dzekwachinamoredzi. Ndochikonzero hurumende yakuti regai tingochinja tiriite guta zvipere. Kana tachinja tariita guta hapasina achataura. Nekuti tisi takazvitanga 1950 tichigoverana saizvozvi. Nhasi uno yasvika pako yakora muto nyika yese yaenda. Zvimwe zvese tingachitaura hedu tigodii, but kana zvinhu zvikange zvaenda kumahofisi ekumusoro, dare rekumusoro, hurumende yauya ichiti takuebheniza Dongoshava, takuebheniza Kwachinamhora, hatina simba rekuzvirambidza. Ende pazvichauya zvichatirwadza, pazvichauya zvichatitenderedza musoro izvo zvandiri kutaura izvi. Dai titori vamwe taedza kubatana kuronga kuti zvazvadai toronga zano ripi kuti tigadzirise musha wedu unge uchidzoka. Bari chiri kunetsa chacho ndechekuti zvizhinjika tiri kungodeedzera asi vari kuudzwa vacho hapana. Masahwira atakaita usahwira nawo tikavapa musha vawanda kudarika isusu vagari. Nhasi unonyanga mukaenda panze chaipo pashogorani pedapa kuti vakatenga vari panapa vangani. Unogona kuona vana vakatenga vari 80, vana vemuno vari 20. Tichinaro here simba kana kuti nyika tabhorera tatengesa? Nyika takatengesa taendesa nyika. Mukafunga zvaivepo tikabva pamungate tikangoti fambei tikapa chechi iri parwara pese pampakashama pakashama pese papakashama kusvika kwaMuberetani papasangana munhu aigarapo. Waitoti ukatotarisa waitarisa kudai wotosvika kunoona kumavira zuva pasina kana munhu aripo. Asi nhasi pamira sei? Zvimwe chete nekuruboshwe kwacho taitoona kusvika kumakomo eDhomboshava Caves pakashama pese pasina kana munhu. Asi nhasi unovagerepo vacho vakabvepo. Tisu takavapa. Mumwe nemumwe anenge achitaura zvake achiti ndakapiwa gore rakati, ndakatengeserwa gore rakati, ndakatengeserwa gore rakati. Mutemo uri kutaura uchiti zvimwe zvacho zvese izvozvo zviri kunze kwemutemo. Asi mubvunzo wangu uri kuti ndati tikaisa vanhu 100, 80 vakatenga, 20 ndo vagari vemuno. Saka 8 ava tikati ngavabve ngavadzokere kwavakabva. Pachamira sei apa? Even tikaisa vanhu 1000 kuti 200 ndo vagari vemuno, 800 vakatengeserwa. Zvichagoneka here zvinhu izvi? Hurumende inobva yati hatisina ivhu pekuti tinoisa vanhu ava. Saka regai tingoita kuti riite guta rese. Nyaya yacho ndimi makaitanga, regai tichingogamuchira kubva pamakasiyira wototangirawo ipapo. Ndine urombo wacho inyaya handikwanisi kuibata. Uyu mutongo uyu wakapiwa apa uyu mona kungwarisa kwalusika. Lusa akangwarisa zvokuti dhu kana mazogara. Ngorusa akangwarisa zvokuti dhu uyu mukadzi. Regai aseke zvakasi ndinomudzai. Rabha rayatolaminetwa iri kuti risabvaruke riverenge. Kuti risabvaruke rirambe riri zvariri rirambe richiverengeka.
nekuti ari kuziva kutoti ndo chitupa changu chandakabata, hapana anopabata. Akutoudza mese ana Mutenesana kuti taurai henyu zvamuri kuda chitembo, tamba muswe ndakabata. Ivhu ndakaribata ndirangu. Urandipeko nairusi. Judgment. Imwe chete zvakangofanana nokuti vakakutenderai kuti muvake juraho yenyu. Nyangwe dare ramambo rakakanganisa nyaya yacho haichagadzirika. Nyangwe ndikapiwa umbo unobatika zvinengei, asi ndati dare ramambo harisisina simba rekupidigura izvozvo. Umbowo ukauya dare rinotenderwa chete nemutemo kuzvipidigura iHigh Court. Because the hierarchy yemadarika inotangira kwaishe Murape iyo pamambo Chinamhora yobva yenda kwamagistrate, kwamagistrate enda kuHigh Court, High Court, Supreme Court. Supreme Court kana waramba woenda kuConstitutional Court tichitodaro. Ende hazvichaita kuti yambosvika kwamagistrate yodzoka futi kwamambo. Apa paine imwe judgment yamambo. Apa kadare ipapo ndini ndinenge ndachikora mutemo ndini ndinosungwa ipapo. Mutemo haumbonditendera zvachose, simba racho handiriwani. Ndingazvinzwa hangu ndigozviona kuti ndizvozvo zvamuri kutaura, asi simba rekuti ndizvipidigura handina. Ndine urombo. Pakanaka Murwa, ndokumbira kuti yakafanana neyakuda ina Crispin. Nekuti sabhuku vanozopiwa mhosva kuti kugara nevanhu vasingazivi. Achogudza vari kugara naMwaera achiti sabhuku wangu ndiMurapi. Ndataura izwire kuti munhu anonzi Lusi akangwara zvokuti dhuu. Ngwara wakaita Lusika tese muri kumashure mese. Uyu mukadzi yakangwara. Mukadzi yakangwara uyu. Zvese zvatokutaura panapa izvozvo tiri kumashure. Nyaya dzanu haisi nyaya yekutanga kai yandakabata. Ndoka handigone kutsanangurira zvimwe zvacho, asi ndangoti mukadzi uyu akangwara uyu. Akangwara. Angwara kutodarika Tommy Murape akadedza baba vake kuti uyandipe pekugara. Tommy Murape wacho chaicho yakundwa kungwara. Tommy Murape nevana vake vese nekuwanda kwake mese maapasi paMwaera. Itochinjai zita mungoriti kwaMwaera tinodamuza zvinosuwisa kuti ndizvitaure. Ndambotaura ndichiti dai ndaigona kubata shamhuka ndambomborova ana Mutenesana kuti mapedza nyika yeChinamhora makaiparadza. Ndabata shamhuka. Zvandikutaura izvozvo tarisai kubva pamvere chena tichidzika kuuya kwese kuno. Mese magukwe machirombo musvika mese mamutako havasana Mutenesana here. Tese tikatena tikaenda nekukwese mese manaparirewo havasana Mutenesana. Saka zvandikutotaura izvozvo zvine umbo hunobatika ukuti vana Mutenesana ndo vakatengesa nyika yeChinamhora zvakanyanyisa kudarika vamwe vanhu vese. Mumisha yese yakatenderedza mukatotsvaga masabhuku enzvimbo yandataura iyoyi, mukati sabhuku asiri Mutenesana ngaasimudzire ruoko. Pakaita masabhuku 20 munowana 2 asiri ana Mutenesana, 18 ndana Mutenesana, but nzvimbo iyo icharisai zvairi yakapfekana kudai so. Saka inhema here kuti vana Mutenesana ndo vapedza nyika yavo, vana Mutenesana vatengesa nhaka. Iyi yamuri kupara vana Mutenesana iyi muchairipa nekuparadza dzinza iyi. Nyika yevaridza iparadzwe nenzira dzakadai idzi. Ndambotaura ndikati ivhu ratiri kutsika iri ndo panowanikwa tateguru vedu. Tinopfukirwa nemadzitateguru edu nezvatiri kuita izvo. Ndakaenda pamba pemumwe Mutenesana. Pane makuva mushaura musha uri kunzi ngaudamburwe apa. Paise apa makuva ovharirwa apa popiwa mutorwa apa. Zviri kurevei mutsika zvinhu zvakadaro? Zviri kurevei? Wako mubereki ngaachigara kuseri kwemutorwa nekuti raaguva harina basa. Ndozvirimo mukati mumusha. Ndikaramba ndikati pandipa baba vako ipapo munhu aramba achingotsvaketedza chete kuti ndoitei kuti ndiende ndinotsvetera mambo kuti vandibvumidze kuvaka. Ndikubvumidze shuwa kuti uzvidze mubereki wako. Indiri mambo. Ndokuti shora mubereki wako ipa hako mutorwa vake. Ndokozoti ndaa mambo pai.
Iyi handigone, iyi yandikurira. Ngatibate iye kunjedza pamwe ndo yatogona kuwira. Mazvita.